Regai titi makadini mhuri yeZimbabwe kumativi mana kwayo nyika kwose kwamuri muZimbabwe yose nevamwe vari kunze vari mhiri kunzvimbo nenyika dzakasiyana siyana. Tiri kukukwazisai muzuva ranhasi. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Kusangana zvekatiri kuita pano paUtindi TV. Zuva ranhasi ndine nyaya inosuwisa, asi nyaya dzandinadzo imbiri. Yekutanga ine chekuita namukoma Kadho Chiteka, yechipiri ine chekuita nemwana uya ataitaura akauraiwa na stepmother akauraiwa zvinorwadza. So regai nditange nenhau iri kubva kuna mukoma Kadho Chiteka inorwadza. Ndingati munana December tichiri kutanga kwa December here kana kuti kupera kwa November ipapa handichanyatsi kuremember, ndakafonerwa namukoma Kadho Chiteka baba Chiteka vakandizivisa nezveurwere hwasamukuru wavo vamanjowe samukuru Hwesa, vachiti varwara samukuru Hwesa vakastroka. Saka samukuru Hwesa vakagara muchipatara kwenguva yakareba. Kune vaifamba nesu panyaya yamukoma Kadho Chiteka papati 6 ndinotenda kuti makaona tichitaura navo samukuru Hwesa ipopo papati 6 takaspenda nguva yakareba chaizvo tichitaura navo. Kune vaifamba nesu ndofunga mavaziva handitika. Right, zvakazoitika ndezvekuti Sunday 12 January 2025 makuseni ndichitogadzirira kuenda kuchechi, ndakafonerwa nababa Chiteka zvakare vachiti tine urombo tasiiwa na vamanjowe samukuru Hwesa. Vaitotaura kuti vari kuchengetwa Sunday iyoyo kureva kuti vanga vashaika marimwe zuro wacho. Saka ndo nhau dzatinadzo dzinorwadza kuti samukuru Hwesa vakatisiya, vamanjowe vakatisiya, vaya vatakafambira kuenda kumba kwavo takundosvika kwa DC tikati takadarika paWatsomba tichibva tatena left neDust Road iri papo tichienda kumba kwavo. Ndakuita ndichikanganwa mamwe mazita emavillage acho ndinenge ndakanyorera pasi, zvino panapa handina. Asi papati 6 vazhinji vakavaona samukuru Hwesa ipapapo tichitaura navo, takatora nguva yakareba chaizvo tiinavo. Right, saka tafunga kuti tinoda kumborangarira vamanjowe samukuru Hwesa nekungoona timbospenda just 5 minutes tichimboona video ravo panapa, tichimbonzwa inzwi ravo kekupedzisira tichivarangarira. Handitika pakadii ipapo tangofunga kuti tikambozviita izvozvo panapa. But tisati tadaro, hama dzangu ngatibatsireiwo Brighton. Ndandakanganwa, sorry, ndandasiya nyaya iyoyo. Ngatibatsireiwo Brighton. Kune vasati vaona video raBrighton, mhanyai mundoona please. Nyaya haina kumira zvakanaka. Munhu ari kuora ari mupenyu. Zvinosiririsa, zvinorwadza. Munongonyora uri paYouTube panapa kuti Mutasa, munhu ari kuora ari mupenyu. Inzwaiwo nyaya inorwadza iyo wedwe. Mutasa, munhu ari kuora ari mupenyu. Inzwaiwo nyaya inorwadza iyo wedwe. Haina kumira zvakanaka nyaya yacho. More than ndofunga something like 7 years munhu ari mustreet achirambwa nehama dzese. Apa vabereki vakashaika. Uko ari kubuda growth rinenge riri kunzi ikenza here. Unongozwa tsitsi kuti aende kondoshanda kubasa nyangwe papi paanoenda zvinotonzi uri murwere. Akangobata kana even badza kuda kuita mari icho badza iro rinopedzisira ratozara ropa richingobuda panapa. Hazvina kumira mushe. Ari kuda help. Please ndapota handei tondobatsirawo Brighton. Ngatitarisei video randataura iroro rakanzi Mutasa, munhu ari kuora ari mupenyu. Inzwaiwo nyaya inorwadza iyo wedwe. Right, hama dzangu ngatimborangarirai samukuru manjowe nekumbonzwa video ravo, nekumboona video ravo panapa tichimbonzwa inzwi ravo, tichingoti mweya wavo ngauzorore murugare. Kune vari kuchema, mucheme netariro. Mweya mutsvene ngaakunyaradzei. Vanhu vanonyaradza asi vanosvika pakuguma. Asi ngatitenderei mweya mutsvene nekuti anotinyaradza, anotireverera, anotigomerera nekugomera kusingatauriki. Regai tirege kupedza nguva timbonzwa timboona video rasekuru manjowe
kekupedzisira. Tichipedza kuona vhidhiyo rasekuru Manjohwe, tichapinda muchitoro tombotengesa. Tichipedza kutengesa muchitoro tozopinda panyaya yemwana uya wekuurayiwa nastepmother. Thank you very much. Kuti ndakuda wakagaridzana ndikazochiende muurori iye Kadho atovhakacha nemukadzi azi mukwambo tamuona. Iye mukadzi aivhakachawo kumba kwana Kadho kazi amurora tamuona. Vanhu chibvisa ipfuma munhu aroro kwaubvisa pfuma munhu ororo kwauzoita mimba kwauti ndakarepwa. Mambo wacho kana imimiwo iwo uri mwana mudiki uyo nyaya yakadari unoibata sei? Inonga yakushupa nekuti hapana waiziya zvaiitika pekutanga, asi imimi manyi ndosaka takutsvagai nekuti maivapo. Munhu anga uye imimi muri munhu mukuru, munhu anga asipo inoshupa nyaya yakadaro. But asiwo zvazvo kazhinji tichitarisawo zvedu kubvawo makomenzi evanhu vakawanda vanenge vari kutaura kuti mai ava vanenge vaakuhwanda nemunwe kuda kunzvenga nyaya yawo matongerwo yanga yaitwa mudare. Mapurisa wakambotaura here nyaya repu? Because nyaya repu mapurisa ndakatoizwa kwamangu izvi manje kuti mukadzi kuti ndakarepwa. Ndikati ngemurume wekutanga here, murume wayo akarabara naye mwana here mupurisa, kana kuti uyo takazomubata ainaye mufundisi Kadho. Ndikati munopenga da wakada kuisa muchato pasakaita muchato ungadai iwo wakarepwa. Aiwa ngatimbodai zvikadaro ari maane wana marora munewana ungani? Ndine 4. Pane musikana musikana uripo akazobva kumba kwake aroorwa aane wana 4. Aitaura kune muti murume ndaakumuramba ngekuti wakandirepa mwana wekutanga, iye aane wana 4. Munoti kudii? Kana mukadzi wenyu mimi aibvaenda kumba kuti murume ndamuramba ndichadi ngekuti mwana wekutanga wakandirepa. Imi mimba mabvunzwa kuti wakafosa mwana wedu saka akazobvuma kuroorwa. Ndiwe wakaita kurepa. Munoti ndinobva ndachitotanga kutotiwo kana handirambi kusungwa, asi taakusungwa tese nevakatambira pfuma yacho. Yes. Wakambopita here kumba kwake kuti ndarepwa? Ndiye nyaya yakabvunzwa kuti wakanongedzwa ngepfuti. Aizvi wakanongedzwa ngepfuti wakauya here koomangara? Akati handini. Kai zvino totangira kutonga papi? Toti Kadho wakaunongedza ngepfuti kuda wakabhuya straight kuti ndanongedzwa ngepfuti same day. Haikona kuzoti wapane mhosva wakutaura ndakanongedzwa. Handipi soda pamusha panapa ngemukadzi wangu nemapurisa kuti usataure nemukadzi wako. Kana ndikandatambira hagaripo baba. Muyadhingi yangu iri kutaura Manjohwe full stop. Ndisi kutaura mukadzi. Ndiitadza kutaura naye ora ndibva ndamuona aibva aperekedzwa nechikomba chibva chati chauswa mukova chibva chadzoka. Handibvunzi because ndazi ndisataura nemukadzi. Aindogeza akaibuda aenda aizoya kana ndararama 7, 8, 9 kana 10. Handibvunzi unopinda mugome ndorara naye hazviti iye wawana wakadzi. Zvimwe zviro tingofanira kuramba mani. Kana mapurisa acho angotisunga ndisepi handidi muyadhi mangu muno panapa pakaiswa ukwa pane mzimu panapa wana baba wangu namai yangu vari panana sekuru. Handida zviro zvakapusa kudaro zvingotaurwa ngemupurisa. Awa wakafa ndakaramba kuti wachengetwe ngemukadzi wacho kumba kwemukadzi. Mukadzi wacho akadzoka musha maKadho ngazvipabhuliswe zvibude pachena. Uchada kudzoka kuna Kadho hasi cheri mukadzi wakati kanditi takapisa duro ngazvifumurwe zvibude pachena. NoKadho wacho akateerera kuti ngadhuitwe private. Urida kuti nyengera mukadzi kudzoka futi naye ageta we ibenzi. Kadho haasi kunyengerera asi ari kusungwa nemutemo wekuti mukadzi ane right yekuramba. Ndine right yekuramba futi. Saka pozwi nekuti mukadzi ane right yekutoramba kuti handidi kuti zvibude public. Ndinoramba kuti handidi kuti zvirege kubuda public. Saka nacho ngaitongwe. Totombotonga iyo iye. Waiwai. Iwono kuti handidi kuti zvibude papublic ngei. Iwo wakaura. Ende kuhura kwako wakahura pachena mutaundi.
vanhu vakaungana uko bambo kwaRusaka pakaita kunga pane musangano. Ari kutaura kuti ari kutaura kuti hapana proof yekuti ndakahura. Hanzi hamuna kubata chikomba. Ende mufundisi akatomira padare rachifi Mutasa akati ndipei humbowo shona inoti gomba ibate. Ndipei humbowo hunoratidza kuti makandibata nemudzimai uyu. Wandibata zvakataura zviya. Ndakazvitaura. Ndikati munhu ngaabatwe uyu. Uyu wakaramba nekii. Daza zviri mumba mangu inini. Uyu wekii wakaremara. Ndiripo inini. Ndaimubata. Tipe kii dzese dzebasa. Iwe uri musenzika. Chitipa kii dzebasa. Unoda kudzidza kugadzira here mafoni, maredhiyo nemimwe midziyo yemagetsi pamwe chete nekudzidzira kuti test meter ungaishandisa sei. The Electronic Repair Tips vari kuti huyai pa YouTube channel yedu mobaya subscribe mogara ipapo pane zvidzidzo hobho nefararira. Izvi zvinokubatsirawo kuti kana uchinge wafirwa nemudziyo wako wemagetsi hauzorasirasi mari pese pese nekuti zvimwe zvacho unogona kungozviita uri mumba mako imomo. Electronic Repair Tips kukubatsirai kuti muwane ruzivo mahara pachena. Ndiro basa redu. Kana wanga usati wawana nzvimbo yemwana wako yechikoro, tibate nhasi chaiye paGreyview Academy Odze. Unosarudza unoda kuti mwana wako adzidze achidzoka kumba here kana kuti unoda kuti agarire ipapo. PaGreyview Academy tine foreign language inosanganisira Portuguese uyewo tinoita Zimsec, tinoita Cambridge. PaGreyview Academy tibate panhamba dziri kumhanya paskrini idzo izvozvi. Kana usati waona nzvimbo yemwana wechikoro, tifambire nyaya dzacho. Greyview Academy tiri kuenda mberi. Regai ndipedzise ndichiti tine nyaya yatakabudisa panapa yemwana akanga achishungurudzwa namai, stepmother akauraiwa. Ndine zvandiroda kujekesa ipapo pamusoro pemwana uyu. Pane ka confusion katakazoona mumashure kari kuitika. Nyaya idzi dzakaita mbiri. So dzaita mbiri dzakaenda kondomixana so. Isu vakatipa nhau vakangosanganisa vachingotaura nyaya yemwana 1 but pachibuda zvimwe zveumwe mwana. Vana ava vakanga vari 2 vese vaine ma4 years. Umwe wacho yakaitikira kuUganda or Rwanda, somewhere there. Kana ndisikakanganisi panyika mbiri idzo dzeidzo, Uganda or Rwanda, asi inofanira kunge iri Uganda. Mwana uyu anga ine 4 years akauraiwa namaid. Iye haana kuuraiwa, akashungurudzwa chaizvo namaid kusvikira pakuda kufa, akazorapwa akapora. Then poita nyaya yatakapiwa yakabudiswa naNdundu paRadio Zimbabwe yemwana akauya nagogo vachibva kwaRusape. Akauya nagogo vacho vachibva kwaRusape vakandomusiya. Baba vacho vanga vati vanoda kuona mwana kuHarare. Baba ava vanga vachigarawo neumwe mudzimai asiri mai vemwana uyu. Hapasati patijekera kuti tizive kuti mai vemwana uyu vakashaya here kana kuti vakandoroorwawo somewhere. Asi vagogo vasiya mwana kuna baba ava. Kune vaikumbira malinki ku WhatsApp kwedu. Ndofunga ndakaisa linki revideo nelinki reaudio. Mukavhura linki reaudio iroro munonyatsokunzwisisa zvandiri kutaura izvi kuti gogo vakaenda nemwana vakandomusiya kuHarare kuna baba vake nastepmother. Ikoko ndokwaakashungurudzwa mwana, akaona nhamo, akatombogara madays but anga ari pahuranda hunopfura huranda chaihwo. Zvinorwadza zvaiitika ikokoko. Vanhu vakatombotsiura mai vavavo kuti zvamuri kuita hazvisi right. Vakati hapana zvamunondiita, uye nemapurisa acho hapana zvaanondiita. So mai ava vakazopfurira mberi vachishungurudza mwana kusvikira mwana azofa. Mwana afa but mai avo vakazosungwa.
mai ava vasungwa, baba vacho vemwana vakasungwawo. Why? Nekuti baba ava vemwana ava chakavasungisa baba ava ndechekuti vakati vachisvika kubva ndofunga kubasa here, vachisvika mwana akakuwara chaizvo ari serious, nekuti mwana we anga atoponderwa pasi nemumadziro akutongotauta kuti afe. Baba ava vakabata mwana vakati chii, mai vakati mwana arohwa vakatanga kuti adonha pamubhedha nekuda kwekushanja kwemisikazwa. Baba instead yekuti vaonewo kuti hakuna kudonha kwakadai, vakatotanga kuataka mwana, unonyanya kushanja mwana iwewe, so chichi. Handizivi kuti vana baba tinonyanya kupusa kusvika pakadaro, kuti ndo mishonga yeshe inotaurwa here hatichazivi. Zvekutadza kuona wega kuti hakuna kudonha kwakadai. Then after that statement yakatochinjwa zvekuti mwana anenge arohwa nezvinhu. Baba vachiudzwa, baba vakatobva vatodyira vakati zveshuwa mwana arohwa nezvinhu. Saka vakandotsvaga rubatsiro kune vanobatsira instead yekuti vamhanye nemwana in time kuchipatara, zvichida pamwe aiiswa pamadripi akakurumidzawo kurecover. So zvese izvozvo zvakanga zvichicreatawo mhosva kuna baba kuti vange vane contribution yekufa kwakaitawo mwana uyu. Handiti muri kuzoona manje mafambiro akazoita nyaya yacho. So inyaya yakatoitika zveshuwa muno muZimbabwe, but dziri kumikisana nekuti pane umwe mwana wafuti akashungurudzwa namaid. Mwana akashungurudzwa namaid uyu ane 4 years. Uyu mwana akaurayiwa ane 4 years ende zvakaitikira mazuva akangoda kufanana. Ndosaka muchiona kuti pari kuita sort of like a confusion. Vamwe vachikomenda mucomment section vachiti muri kubudisa zvekunyepa, muri kutora zvekuUganda. No, haisi nhau yekuti tiri kubudisa zvekunyepa. Isusu nhau dzatakapiwa isusu ndidzo dzandiri kukuudza idzi. Mwana ane mubereki ana gogo vakabva kuRusape akandosiya mwana kuna baba vake na step mother. At the same time painewo imwewo yemwanawo futi ane 4 years futi. Zvakangoitikira chirindo zvakangoita zvakangoda kufanana. Plus munoziva vanhu musocial media vanochitora iyo inyaya yacho voibatanidza neiyi. Saka tangoti tijekese kuti muzive kuti nyaya dzacho dziri kufamba dziri tu asi ndedzechokwadi. Hapana nyaya yekunyepa ipapapo, inyaya dzechokwadi dzakaitika. Senguva dzose don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti utindi ndo kuti thickness kana kuti ukobvu. Chirova kuti kana washuvira nyaya hobvu dzine udzamu dzakakora unokomhanya paUtindi TV. Toonana pachikamu chinotevera hama dzangu we fear not sin not. Kana tichizviti hatine zvivi tiri varevenhema uye nezvokwadi haisi matiri, asi kana tichizvineurura zvivi zvedu iye wakatendeka wakarurama, nokudaro kuti unotikanganira zvivi zvedu nokutinatsa pakusarurama kwose. Inozotopinda muveko wenyu mambo, tikanganireiwo tikanganirei. Ishezotopinda muveko wenyu mambo, tikanganireiwo tikanganireiwo.
tikanganireyi nayi mambo, tikanganireyiwo, tikanganireyiwo, tikanganireyi nayi mambo, tikanganireyiwo, tikanganireyi. Ndirekerereyo nayi mambo, ndirekerereyo.